inzweka German ndadipa ndakabva ndakabata mandakaswededza padhuzeka ndobva ndakati muromo paye ndobva akaita sendobva akati aiwa akasikechi ndisiya ndira kuenda kudheni kwedu ndikati aiwa kabhebhi imboyatsomira kandinyatsokupa rudo rwako rwese waiziya. Hatiri pusadaro zvemukoma wangu. Sotori kuti mwana uya ukatemba naye chiuni zvekudaro. Handiti ndiri kutokulaina bange renhai airimani. Ndiri kutokuudza kuti isusu tinopedzera waiziya. Handiti ndakazoenda naye here kuabva mulonje yaSand Flow handitika tadipa ipaye takabva tasvika paye ndobva tati doro waiziya. Manunga hupiko Sauro? Munzambiringa zveairimani takanorova 4 Street waiketa. Yakanopera takanopindira pa strawberry lips yake waiziya. Hayo murate windava kanidosesa ghetto psaya iwe. Wakazoenda kupi mari kenda kwa Sand Flow munanga akabhenda bhutsu pa weekend panapa. Ukanga ndakangona chichika sadza nodoere 50 cents overspill uko. Psaya. Hai miJamani indava kana mchida kugerera asina basa munopenga here mimi. Urufungidzira kuti ndiri type inodyiwa mari nemakoso here nini? Ye? Handise matiles pamba pandoroja German. Muzukuru ndiye anotondendesa out kana mazogara maiziya. Shuwe here Sauro. Musadaro zvemudhara. Kudya mari muzolanga. Mana musadaro so king man. Isusu vamwe tusitane ma9 years tiri ma-upcoming artists. Vamwe kungorowa 1 tune rakutoputika mumastreets. Shit! Kusiyana kwemalevels kaking man. Kwaisu vamwe kati nemasoft tongue waiketaka. Ko madokwane kakamwana keke ndakatozokananganisa kudai nekudai waiketa. Mabudeka wangu. Sauro, asi mwana makarowa naye mabude ndime mzaka kani. Kweni nguva yese ndikutoga kuti mukutaura nezvakatariro kaini. Muriko mukoma wangu. Maya mfana wangu madokwane ndiri kudya namambo mazuva ano mfana wangu waiketa. Ndiri kudanana nehurumendeka. Last time ndaitodana nekamukachimokoka apa kaekaporisi kapa dombo raMwari apa waiziya. Apa pakandaitokabata mapendekete nchikapuruzira waiketaka ndichitokarova muromo paye. Apa ndakatobata kapa bhejio rakanzi zeta rapi ipo pai waiketa. Izvi zviriko ezvi king man. Saka matorowa show here kana kuti maperera kuma freestyle. Mitsaga mani putseki manimi. Ndakasogohwesa kare German. Mwana aritonakirwa neni zvekudaroka. Zvekutoti papa takutoshedzana kakuti amai junior naaba junior. Panotori nenyaya dzatiri kuronga waiziya. Saka enzwa kamadokwane ndakatokunanganisira mwana kakudai nekudai ndikatomuudza kakuti mabude kamufana wangu. Saka handidi kunzwa kuti wamuvhiringa akatoti aiwa bholato waiketa. Ndwaezva this time ndosunga kana danda remandudu muklasi momo waiziya havangamborwadziwe memuzaka kwandiva kuita nemasiniya edu here mukona amaita Sauroka ndoga kuti ndobva naendo kuna mai Moze once ndonodzwa kuti Sauroka vachida bambodzaka vapeka kana 2 places dzemahara ndaikata. Ehezve ndokuti tioneka ameno zvavo kana dhigozi vasina mamoko kuti vachaisa chipa table. Siki musada kubva manyanyo kuganza sterega handiitika mukoma wangu. Mukuona chii ngoma idzi idzi hadzidi ganzo muzvekudaro meze kudanana nemamedhium kaya hazviri kuti mimi ndimu neyesi maunotozongoshamisika mautondoona ndakumhanya nekamwana keke kameya kemuepazi kaya. Murada haikwanogara zina nabasa mazvinzwa musazvidyika mwoyo nezvinhu zvisinei nemi imi madumbokonzereta niyenyezi mudhanzi izvemamaoko zvimosiyira isusu. Ma 1 pakaipa guys. Apa bhebhi aritonetsera kakuda kuenda neni muskuyard chemo kunogara nenika. Aritoti bhebhi 100 tinogara teseka everyday kandoda kumuka ndichikubikira ka breakfast kanenge kane tumaporoni kaine tubhekoni alongside katumaga katumbishi maiziya. Ma 1 genga rangu. Kana nini sha maimozatoti everyday anukachifuma chindisota kanga sadzeke makuseni so aminoti anukadedza kuti chi apa nendakatorara zvangu gaya apa nadhigosi mune makati vavava apsaya iwe handidi zvinzwa izvozvo. Vakuwasha mamukaseko ko ndopamuri panapa naye mukwasha ndaidoti muchadouya kaini nemadhiri aye. Handeka pasaidi apa tingonoti dhadhaka chidemba achivhirwe pane vanhu ka. Ko zvinombori nebasa reko naye mukwasha. Imimi makati muchauya mosakura 1 ndikadokuudzai kuti mari yenyu ndoisiya pamba pamaitanaka zvinovati hamuna kubvira mambodouyi. Sauro ingava ndima muchiti makanyora song iyi 1 ko iyi ndeipo. Tigolata get away wanzwa kaputseki ndibvira apa. Inzwaika imimi sistreni. Udobatsirikewe wakadauya wega uchiti wakuvara nezhara kumba kwa hauna chekubata wakati ndikupe basa ndikadokupa wapedza uchadouye unobatsirika sei manje zvaendwa izvi. Handwaizva Sauro siyanai nazvo izvi rega ndiende zvangu kwamai Moze variko imi musara zvenyina namedhimu zaka venyu vasiiko ava mabude ndakaenda.